Yeah, yeah. Yeah, yeah. Zoitwa, mwanangu izizoendwa. Choita, jese isu totenda. Kuti tapepuka, tichivema. Mweya wajo waipa, wakuzarira. Watenderera, mweya wamomotera. Yes. Prerero. Morning, hey. Yeah, mukaiwe. Naimi vasikana. Kumchakaruma zvomutina nazi. Makaudzwa kuti kana kwachena munomuka mobvisa. Ashanda munowati henyu uko kana kuti maybe mutodariri sadza handiti? Shata kunzokurwadza shamwa. Kone ifiona kosi yosotudzwa kuti tichange tisingataure kana kudya kana kudii. Apa nezotandamukirira tisina kana kudya. Iwe kaiwe. Mamusikaite ma 10 days ucheche here? Namusikaite ma 10 days. Ezvezvo matopedza 1. Well done. Makumiro stage inoteera. Magona. Fiona, this better work. Aiwa, wakutodhauta kudhara. Kuchechi iwe bata. Kuchechi munoshanda nefaith handiti. Ndose faith yaunofara kushandisa pazvinhu zvenyu izvi kuti zvishande. Manje ukatanga madhauta uri panapa wangu. Fiona, doubt hapana apo but tinoda kungoto make sure inoshanda kana uchiteedzera mhiko exactly sezvadziri zvakaudzwa ini. Ndopa ndichenda make sure. Hey Fifi, ndifunzewo. All right. And apa tapiwa zvatapiwa. Toenda kudzimba dzedu, tonogeza, toita sei. And then kana tapedza tozoita sei? Todzoka rini? Ndozvandoda kubvunza. Apa mufarodzoka after 2 weeks. Mukadzoka after 2 weeks, tobva tadzokera ukoko. Munopinda apa stage 2. Stage 2 munondiudza ino. Muchandiudza kuti aiwa Fiona unopedza, muchataurira vanhu. Stage 2. Stage 2. Kwa pa stage. Endo pa stage 6. 6. Ndai munomati ukoko. Fiona ka. Ndai munodya. 6. Ari kutoseka zvake. Uye shamwari handitodyawo. Ndokabata shaya ipapo ngoti zvinofamba sei. Maitanatswa. Handakakudza nezvekuti ndoda kuvhura business. Ndine business idea yandinayo. Saka I've been thinking kuti dai taita zve-rehab clinic. Because I've realized kuti a lot of youth vari kuita mental health issues due to stress nema-drugs chaiyo. And pamwe pacho kutoleka counseling chaiyo. Rehab? Can they afford it? Are you planning to do it for free? You will be surprised how many people can afford rehab. Plus, I'm not planning to charge an arm and a leg. Besides, ndokufunga kutoita a free section. Kune vanhu eva tinotoona they really do need help. Sounds like a good idea. But azvidi ka background ye-medicine? Yes. So I will hire my nurses, my doctors, nema social workers. Unoziva pamwe pachona ka unotoona kuti ignorance chaiyo itori munyika. And you know, inini I'm a living proof ye-rehab. Otherwise, maitanatswa ndingadai ndakatofa. What do you mean by that? Iwewe chai? You know, a lot has happened in my life. Actually, it's a story for another day. Now I also put what in the way kuti ushande nini. Now to tishande tese. Now to ite admin. Geto muno zvinobuda. We will not know if we don't try. And who says nothing good can come out of the ghetto? I think you might be right. I see. Let me think about it.
and maybe talk to Baba Tanazo as well. I'll get back to you. It's okay then, as long as waita sei wabvuma iwo ndozvakakosha utaura nawo. Saka apa shamari rega ndipese mvura yangu ndimhanye kumba. Otherwise baba vayo vakasvika ndisipo wandoti chanzi given unobva pabuda. Makoti. Kuri kubika? Aiwa, chiregedza kundipedzisa. Ungasanzwa musana here nei muroro wangu? Kana ndakutopedza kubika. Aiwa, ndazviona kuti wakupedza. Chiregedza ndipedzisa anditi. Iwe makumbo ako ari kutozvimba kai? Mama, kuzvimbero. Apa taasi kumborwadza. Unofunga kuti anobva tanga nekurwadza here? Ichiri diki nhumbu iyi. Saka aiwa inogara pasi. Uchazoona pamberi apo akuzvimba kuita mazitanda chaiwo. Saka zvidi kuti unyanye ushanda anditi. Good. Aiwa chienda akundipedzisa. Enda unozorora Makoti. Zoendwa mwanangu ichi zoendwa toita zvese isu totenda kuti tapepuka tichipema mweya Mutaseji. wavakuzarira Sanitarise yo. Kwandongo kantarise. One day is one day chete. One day is one day iwewe. Chiko vana vafinesi mimi. Muda titaza kujika here susu. Even matable manners manimi. Amene edu yangonitanga pasina zvondai. Ndakutanga kupa ndikwantarisa ene zisakura zodotaura. Udotaura rini? Udotaura chi? Iwo ndosaka uchigara uchinetsana nevanhu panapa. Shamisa. Chikafu chako bo. Chikuna. Newe TJ. Chiko newewo. Iwo ukwane wazvinzwa. Ndichakurova manje. Wakati musina kutsengerwa mpanewe chanetsana panapa. Wanzo. Hausi baba panapa yo. Zvatoti netsa kuti bushi taura newe. Wakakwana chero. Atanga sina kutsengerwa mwana wenyu uyu. Wakanatsokwana chero. Usandipindura ndazira newe, usandipindure. Chikafu chako wakanyarara apa usanditarise futi. Une dzungu risina nebasa rese. Handiti apa tatohwandisa vana kuti vashaya novaperekedza. Ko vakazokuwana vega tinozodii? Kana chizonzi vakuwana vega. Ndizvozvo. But as of now, we should keep Shamiso away from her. Okay? Because ini ndatobatwa nedzimwe pfungwa. Okay. Handiti munoona kuti Shamiso ndio inonzi unwanted pregnancy. Ko taditaita zvokuti mwana adzoke zvake pamba. Then tono report. Oitwa zvaka abortion. Menyasha. Yosadofunga zageti yo handiti. Ukuona zvabortion zvokutaura. Zvine umwari mukati izvozvo. Saka kuti utaura kwandiri kuita ndapindwa naSatani. Usaite seusina kudzidza iwewe. Pamwe pacho panongoda ungofunga sevanhu vanorizina. Imagine mwana iyeye achikura tomuudza kuti yeye wakauya through a sex party ende baba vako hatitovazivi. Menyasha. Zvinoitawo here izvozvo? Menyasha. Aine pfungwa dzako soka. Ungatofunga kusvika kwese ikoko. Ko tinenge tichambomuremedzerei mwana iyeye? Ko right. Pamwe baba vacho vakuzikanwa. Andipa patotwa ma-DNA test here. Ndiri kungoedza kungokuonesaiwo pfungwa dzangu baba Wanyasha. Ndiri kutonzwira tsitsi mukomana akamutambira. Haisi nyore baba Wanyasha kutambira mimba yausingazive nemunhu wacho wausingazive. Dai anga ari wenyu mwana maizvitambira. Amai Nyasha ka. Iwe usadonipa stress iwo handiti. Ndotopiwa stress namuchemberi. Ndotopiwa stress nageti. Iwe uwedzera futi. Iwewe ka. Sorry kani Zebu, sorry. Chuya ndikupe masaji. Mondivhara. Kukuvhara kuita seko, asa usikuda here ndirare zvangu. Sindibati. Inga ndiri kuita zvakanaka wani. Shamiso. Shami. Kuti. Shamiso. Chi. Edi. Mdumbo. Mdumbo. Kumatanga ngoe.
Mama. Mama. Uyai, unezvikuita Shamiso. Shami. Tarisa. Arita se. Mama. Shamiso urwadzo nemudumbu. Apara temperature yake kakwira. Kuti asina kuenda toilet here. Maybe atadza kuirirana nemaspice andaisa mumuriwo. Anoita right. Zvinenge zvikuwedzera izvi. Hamuna mapainkillers here timupe? Mapainkillers ndinawo iwe rega timupe mvura inodziya kana mukaka handiti. Iwo chisa mvura inodziya pastofu ndichitora mapiritsi. Kusanyanya zvinetsa anoita right. Zvakutanani. Bata mapiritsi ongotarisa, bata mapiritsi. Unoita right hand. Zvazvinoita. Rinatsodzika rwedzera mvura. Yakwana. So, unoisa. Joy, listen. Please. Maguri, please. Musiyai. Ko murisana une bazana. Ne mukadzi wenye akazona tichikumurisa ita kutopinda mawani. Manje ndokwapa idzi. Violence ndone bazana. Ndikutora. Koye. Chi? Ko mina ndawapezwa mulani. Sometimes la asibati. Kema mzoti mira na kitu akabuda. Ko chingomufundira kambati kwa. Chinonesa. Uzati phone inopisa sere. Phone notora stock pateni kai. Ndozonuka namba dzake dziri muno. Babajane. Ndipungoti makangwara kani. Anti munotoka secret phone ndiko kutochifundana nano wako. Aba last time. Ayetu kuti makabatu kabhuruka muroti. Yo unombozati maijerane dzumbu rakaita sei. Ngakuti ngari kuzvikipa zvakadaro. Si. Nini ka? Majera yaka ndimwajedza. Nditore nini? Anopenda mawani. Naye miranda nazvo futi. Ndiye mumwe. Kuti hazvo imi mwa futi ka. Inyarada zvangu. Tauraka. Waita sei? Dzakaya kumba. Misera. Jerry. Icho chakutodyira. Chaka. Sie zvangu. Miranda rudzoka manje. Asikabhosa unongomudza kuti ndandimtsvaga. Patazodza vanhu secret yetu. Consider something and I know Jerry. It's sorry, Jerry. HB, you need to put your house in order. Ndokuti ndakatovhurwa but nyaya yacho tongoitora zvedu lolo. But evidence yavapana ikazongobuda chete mawana anenge atanga. But Mdara, isn't this why we are paying you? Kuti tunyaya twangoda iso kuti tungo disappear out. Kana yemusikana it's a small issue. Until paputiswa mabase, this base nere wa golfans. And do you take my sex party is a small issue? It's a big issue. And do you know that big names can be mentioned and investigations can be done?
Mukona zvakangoitika mukoma. Pana vapfana areas rinori mukona chii. Vakaenda chi kubase redu kwa Govanzi kwekwe. Vapfana ava vakazopedzera vamasuspects pachinzi paitiswa preggers kamuka under age chichi vapfana vakaita masuspects but what I tell you we are working towards fixing this issue. Okay. Yeah, ndio nyaya yakaripotwa but I'm just warning you that things can get out of hand and boss wangu andonyaya dzakasingade kumbonzwa idzozi. We have bigger issues to be worried of than nyaya dzema-sex parties. Imi mdaraka, imaita boom mdara. But we are really working towards this to fix it. Iwo chona nyaya yashamiso iri kupisa kudai. Unofunga kuti ndiani angakubvumidza kuenda kutrip iyoyo? Munhu wese ari kuenda kutrip uko nemari chakuenda ini ndonzi ndiregedzi plus yobva wanyanya kudaro seiko sezvinonzi pane zvandikunoita kutrip ikoko ndikwaniriwo nyashe. Mudhara wako usikuwazive. Chisi chatangoita muchiita sashamiso. Any mistake yataita muchiita sashamiso. Hakana. Ndingatonotaura namama angu izvezvi vanipe mari yacho. Pane kusara kutrip. Aiwa, hazvisikuiti. Kudza mama yenyu kuti chii? Izvozvozvo zvenyu zvetuma secrets kwenyu panapa. Kwete. You should tell me also. Tunzwa nani? Naidid, ko zvaita sei? Zvaita sei? Iwe usikuziva kuti zvikuitika. Zvenyu izvozvozvo zvekuti hamuinvolve pabereki panyaya dzenyu izvo ndo zvazoita kuti Shamiso aende kutuma sex party. Panapa kwete. I need to know your day-to-day steps. Bonyasha, chiko nemimi. Hanzi kudiko na imi. Mango Shtanzi, he wants to know everything about our life. Yes, I want to know everything. And skuda zvituma surprise twenyu panapa. Okay? Hii ndo challenge yekuita vana vasikana chete. Kondozva zvinoitwa here ne Bonyasha. Munoudza inini zvenyu musavateerera. Moti baba wenyu vandoone obsession nenyaya yaShamiso. Ndo zvaunovaudza. Ndo zvaunovaudza. It's okay, Daddy. Chande ndikupei lunch. Imi vasikana kasika kupedza zvamuri kuita muye mudye. Ndoda kutumai kumashops. Bamnini zviri sei? Maswere man. Mushe zviri sei? Kuimi kusazondigira kaorder rangu anziko. Ndokuitirai madha mangondudza pa nemakuda order yacho. Alright, musazorega kabamnini. Alright man. Iri bhoka bamnini. Iwe. Baba Tanasi. Nawe tani. Chichiri kuitika ichi. Ndakati chini nyaya vanhu panapa. Kushombaita sei? Asanje tobvumza kana utaura nevanhu. Matona tichite ichi baba. And we just talking. Talking about what money we? What did I say about bringing men panapa? Shama kutondikwidzira voice naye baba Tanasi. Muronditonga here mimi. Munoita murume wangu here mimi. If that's what you want, yes. Ndakakudza vanhu kuti I can marry you. That's not what I want. Asichi. Kuramba uchiunza pambi panapa. Baba Tanasi. Inini I told you I need money. Manzwa. Inzve kuchara machitatu mari tokubatanza anchada. In fact ndatoenda kumusha kunona mwana wangu ari kurwara. Tiny. Ingwani mari ndogara ndichikupa wani. Nzai mari yacho. Ishi marishi. Wanzwa kumusha mangwana ndokuperekedza remote yekubasa. Aiwa akanaka kumuna kwatoenda tese. Enda. Ashite. Asi kune chikomba chausuruda kuti ndione kumusha uku. Chipi? Akuno. Baba Tanasi aka zvamakuita izvozvo zvaka hanzi kuzvida. Izvezvi manext door akakunzwa imi muchitamba muchikotara zvamukutara izvozvo vanoti kudi. Izvi zvamaita Naswa vari mumbomo. Saka iwe kuti ndiri kufara nezviri kuitika. Manje nhasika. Da kuti manext door ako acho iyayo. Aone. Wanzwa. Kachiwana wanzwa. Edi, mupe porridge. Munhu arara achichayaka. Shamiso, mukaudye porridge richiri kudziya. Handinayo clinic. Edi, iwe unofunga kuti zviri serious here izvi? Ndataura namate adiwa vakati wavo muroora akasvita last month. Kungochinja kweweather chetoko. She just needs to eat and rest chete. Itomunyengerera Edi.
Shami? 1 spoon, Shami. Itomunyengerera Edi chero akadya masipunu 3 zvawo zvinotobatsira. Kana paine chaarida kudya unondiudza ndomubikira. Haya, nhasi ndotorega akakuenda kumusika. Ndomboswera nichiona nezvakewo. Mama hana chaakadyero. Iwe Shami, hapana chaukadyero. Temperature yake mama iri kungokwira. Kana kuti rega ndiende kumashops kundotsvaga mapotatoes. Pamwe angadya nditi. Iwo ramba uchimunyengerera. Mbodya 1 spoon shit. 1 spoon. Kasema zvinobuda here Shami. Mamukasegulisa. Kasi mchirurwara kana? Iwe unotaura kurwara here? Chibaba ndikubvunze mimere. Ndazira newe mfana buda panze. Anitoda kutora na Shami kukana dontuma. Kutumwa kwekuita sei handisi kuti buda panze. Ed. It's okay. DJ, ndiri nani hangu just mabayo aya but ndoita bo. Kasi mudoita miscarriage kana? Handiri kumonzwa miscarriage yekuita sei? Handisi kuti buda panze. Bva panapa. Ndakukwatura. Utengo dzinokwana. Asi ukuchikoti ndinoita miscarriage. But do you know kuti that will be the best? Iwe unenge wafree. Inini ndakwanisawo kudzokera kumba. But not kwasekuru. Nekuti handifungi wakandibvuma ini. Saka nenda kutoenda kwagogo ndonge mama wakasandidzinga. I don't know what to say. I don't even know what to say. Yeah. This mistake that we have made had to cost us zvokudaro. And my party ese hayanofana kudestroy. And that was my first time kuenda kuparty ikoko. And it has costed my life zvokudaro forever. Ni moyo wakanaka Ed. Of all the guys ndiwe wakasarudza kunditora. Even though usingazivi kuti mwana wacho ndewako here zvemashuwa. Shami, I had no choice. That was the best decision I could do. Maybe I made that decision out of fear or selfishness. But still more, Ed. Wakaita zvisinombokwanisa kuitwa kana nani zvake. Amai vangu chaivo vaita kundikandidzana nasekuru vangu kudai so. I feel in as much as I'm carrying an unwanted child. And I feel like inini mwana takatongofanana. I have gone through the same. I'm sorry, Sham. Okay? And I promise you nothing is going to happen to that child. Chiroganza shaika baba, okay? For now, got try. Chimbojiga, 1 spoon. Sham. Santumina mbrito za chari na mama. Kwashiko chanetsa naye mainini. Ko vari kukuroverei bata naso. Munzanyama itanaswaka. Vabvunzei babata naso. Ndandakatozvimirira panze pegita panchitara nemurume wemagazi yawe. Batanasa ungosvika kutanga undipopotera. He taina ndiona zvikomba zvako zvichiya panapa. He uchandiunzira mbavha pamba panapa. Kondozvavangabva kurwisirei kudai. Aiwa sorry. Rega ndivataure navo vauye vakumbire ruregerero. Manje namaitanaswaka ndikutonoita police case nyaya iyoyi. Aiwa. Abuse yavandiita maitanasa. Aiwa mainini chiregai kuenda kumapurisa ndapota regai nditaure navo. Ivo vandikwadza kudai. I know, I'm sorry. Handiti. Sorry, regai ndimhanyemba ndikutsvagire mapiritsi. Kutorwadze. Watokwara mina ndikutsvagire mapiritsi. Boss HP, ndauya, just like you requested. Right, Jimika. Mvanami, it's now time to pay your dues. Mvanami, we need a 4 guy. We need the scapegoat for the 6 party as soon as possible. Scapegoat? As in... Mfana, uridofu ereo. Ndikutaura kuti polisi yao yapana but polisi yanditipa kuti magamu kwavhurwa dhoke kumbana. Saka pari kuda munhu kuti tise ipapo panyaya iyo. Saka tita sei manje? Iwe mfana uri slow handiti. Makufana makapusa imimi. Ndosaka maibvuma timadhiri kuti ukamuchita zvinhu zvisina nebasa kumbana. Iwe mfana havasi kuda munhu anoziva nezvema6 party. Pari kuda zita rekuisa panyaya yema6 party.
Utsazonditaura. And if it's not going to be you, Me? Aiwa, boss, you know I don't know anything about these things. You know, I'm not one of the organizers, Kenin. then think of someone. Think of someone what is a papa you. No, but still, boss, you know I don't know anyone. I don't know anyone. I'm trying to say boss. Oh. Okay, fine. Just give me some time and I'll think about someone. Hapana nguwa mfana wangu. Atina kana time. Chabondoka kuside u. The police can come back anytime panapa. Saka izvinhu zvoda kuti as soon as possible sha. Okay, fine. I'll think of someone. Iwe babata natswa. Shisha unonditira ichocho naibata natswa. Taura nyaya yako. Kwarovere itaini. Ungarove muroja shuwa panapa. Imosha yako iwe umaita natswa iwe. Inini? Ndiri kupinda papi panyaya iyi. Taura nyaya ndiri kubvunza ndiri kuti taini wamuroverei. Iwe. Ndakakuudza kuti pamba pangu panapa handidi vasikana vekubhawa. Handidi masingle mother. Vanounza vanhu vavo left, right and center. Kuita pamba pangu pabhawa pashabhini. Taina haita izvozvo. Vanhu vake maclients akanomaonera kunze uko. Ende ini ndakatomba mutemo wekuti panapa anoudza mukomana wake 1 chete. Pamwe ndiye wamaona iye. Saka iwe ndowakampa permission yekuuya nechikomba zvake panapa. Imi munofunga kuti kune musikana angagare asina munhu wake anomushanyira. Chitondinetsa kuti hasha dzamuri kuita dzekusvika pakumurova munhu dziri ndedzei. Akuudza here mapinduriro aandiita pandatanga da kumutsiura. Manje adawo ndaunoriporta kupolisi. Motoenda munomukumbira regerero. Chirotonyanyondinetsa ndechekuti mabva masvika pakugumbuka kusvika pakurova munhu sei kunge mune chamabirwa panapa. Handi ndo matangira azvinoita. Unotanga kushaya zvinhu 1111 nemaunziro avari kuita vanhu panapa. Muri kuda here kuenda kunoita sori kana kutoenda hake kunomangara. Angaende. Asinewe Geti, unondishura here chezvo iwo? Unondishura? Iwewe namirindi wako kubva mafunga kuti regai tiende. Musina kana kutombotaura futi. Maenda kwamamaenda ikoko. Kana kufona kuti tasvika kwatataenda kana kutaura kana kuita sei. Unenge udondite sei chezvo iwewe? Inini kuita benzi manje rekukutsvaga inini. Sorry moms. Kuti pane madhira ndachida kumhanyisa pakaitika emergency. So I needed to solve it very fast. Emergency. Emergency na Mirinda. Iwewe na Mirinda moita emergency. Usingaudza mai yako inini? Amai. Nezvingazoitawo here kuti chese changoitika ndokuturirai chese. Dzimwe nyande dzangu negirls. Ari kukufurira kuti iko Mirinda wako ari kukufurira kuti Geti manje kana uri kufurirwa kubata-bata ka meno zvako unozvidemba mai hapana kana kubata-bata ndikutokuudza chokwadi tatazviendera hedu pacheguta tichida kunotarisa maneti ekubatisa fish ari kupindwa nawo nevanhu vachibva nawo kutanzania ndo tachida kuona kamaprice toorder zvedu fish. Iwewe manje naMirinda fish fish dzakaita seidzodzo asi makuda kuita mafish boga. Gogo shamba ka ingandotaura wanu kuti tachida kuhodha maneti ekutengesa chete zvekutodzima mafoni. Nyepa zvako nyepa. Mama kwakusina magetsi mafoni edu anga asina moto. 2 days Geti. Uri mwana wangu iwo ndokuziva. Ndokuziva chaizvo zvinokaramba uchindinyepera zvari kuita izvikezvo. Amen ako. Amen. Ko mama. Ndachida kubvunzawo ka tete Jo havana kumbonitsvaka. Ndo imwe nyaya kai ndachida kukudzaka iwe. Ko iwe tete Jo vako? Ndakaona kavaina Joy. Joy? Joy chai. Tete Jo na Joy. Baby, I'm sorry, Sha. Sipepera kweni, siyana nini? Come on, Tiny. I don't know what came over me. Please, I'm so sorry.
zina singamboziva kuti uri bhinya rakadaro so ina ndichatomboda kana zvokuonana newe. Aiwa Sha, sazosvika kwesokoko Sha. You know I love you very much. So sorry sweetie. Huh? But nasoda nangu andisicomfortable kutaura nemi muchidai so especially maitanaso uri panze. But I just want you to understand that I'm really sorry and I love you very much. Also baby, ndangorwadziwa pandaona wakamira nekamukomana akapagate. Huh? And you know very well kuti nini sweetie ndorwadziwa Sha. I feel very jealous. Sorry baby. But wakandoona ndichirarama like that. Ndosaka ndokuti baby chisiya akandikuchengete Sha. Huh? Baba tanaso andisicomfortable nemi izvezvi maitanaso akaripo panza. It's okay. Tozotaura. But I just want you to forgive me. Did you forgive me? Oh, come on, Tiny. Baby. Please, forgive me. You forgive me? Huh? Thanks, baby. Thank you. Saka mai imi kuntaura kuti makaona Joy achikisana na Daddy Joe. Nemaziso angu anondishura here nai Joy. Ndikatomboedza kukufonera iwe ukasadaira kafoni. Asi nai mai Joy chasingazive chiri kuitika pakati pangu na Daddy Joe chi. Ingari kuziva wani kuti Daddy Joe varitori serious nemi. Ndozvamaifunga kuti vari serious nemi. Iwe godi zvavo munhu anongerekana ngonyangarika chete kungoenda asina kana kuoneka. Vakangwara vanotora nhaya mai mukombo uri kusaidi kwani chamusiri kuona chandiri kuita apa chii mama. Ndiri kutiwo ndiitewo kasaidi haso shuwa chokwadi chese ndingangoti Daddy Joe ndakamirira Daddy Joe pane zvese azviitewo kamai ndoitawo ka zvangu zvepadivi. Zvinana Joy vakangwara vai vakangwarisa ende vanomhanya mhanya. Imi makangoti vavava. Anyway nhaiwe kopowe hauna kana mbobvira wabvunza kana kuti mwana ari sei kana asina iwe une moyo here iwewe chibereko chako wakambochisa pai chaizvo. Nai mama ndozvandambotaura here ndozvandakataura. I thought you were running things ka anditi mamuchichimhanya here gogo shamba. I thought you had everything under control. Koyo vana zebu hanzi kudi hanzi zvakamira sei. Awo vakaswera vachingonditenderedza vanenge vasiri kutomboda kuti ndizive kuti Shamiso wacho ari kupini. But manje inini ndikaziva paari vanondiguta. Vanondiguta shem. Vanotondiguta. Amai inyaya yakutoda ini mboni. Ini amai vacho ndakufanira kutochimhanya ndiri kutokuudzai ndofanira kutodzifambira nyaya idzi because hazvibatsire. But mama iye Shamiso wacho ndikamunza pano and then what? Aiwaka ndinomunza pano nemimba yake akugara pano akabira sani. Nhumbi isina baba wacho havapo inochengetwa nani pano? Aiwa ndinda kutofunga imwe plan zvitorina nditoibvisisa mimba yacho. Bodo hakuna anobvisa mimba iyoyo anogara pano. Uri kunzwa chikuru upenyu utano hwemwana ndo hwatinoda. Ini chandisiri kuda ndechekuti ndimanikidzire mwana kunogara kwaasingadiwe. Kwakaisirwa poison akafa. I know kuti handina kukureizai zvakanaka iwe nebrother yako. Asi pana Shamiso apo. Things must change. Handiti kondiye kahama yangu. Zvino kana ndikamuregerera ndoita sei? Aiwa kana kwatiwo kukura kauku. Kukura kwataita uku. Ameno mai ini chandiri kuziva ndechekuti ini zvekunetsana nemwana wenyu Zebron handisi kuda hangu. Kana muchinotora adresi munotora murimi ndonotora mwana wangu chete. Manje sekuru vako kahanzi vada kuenda kuAngola vanenge vada kutiza idzo nyaya dzavo idzinasipo idzi. KuAngola? Izvo kona imama icho chiri kutadzisa sekuru kuti vanoripota nyaya iyi kupolisi chi. Chavari kuda kana ndimo mai zvinozoita here kuti mwana ambotanga atizira isusu tochimutora tonoripota manje kupolisi zvinobuda here izvozvo? Hanzi vakamboenda zvavo nyaya dzacho uchadzinzwa zvako dzinenge dzakubuda. Manje inini here inini ndichatoenda ndirini ndega kupolisi kwacho.
dhuze ipapa pana Zebron vakatopiwa mari kare vakadya kuti mwana wangu anga achisafiswa achitambudzika ikoko kwaari ikokoko. Tiri kutamba bhora rakatambwa kare apa mai apa. Haiwa. Haiwa. Amen. Katigona. Come in. Mskana. Makadini maidi. Mushaurise yako. Makadi zvenyu. Tiripedu makadiwo. Handofunga hatizivane. Chokwadi. Ini ndiri mbuya vaShamiso. Ndine ndakamurera achiri mudiki kusvika auye pano nhasi. Awo. Aiwa, tafara kuziva imbuya. Aiwa tese. Kasi Shama hausunzwa zvakanaka? Asi kunzwa musho akangotanga manheru. Asi ndiri kufungidzira kuti chikafu chaakadya ndochisina kuwirirana naye. Manje mamboenda naye here kuclinic kana kumutengerawo mapiritsi kuti ambonwa? Takamupa mapainkillers manheru, asi izvezvi mukomana amhanya paseja rapo kuti amboona dhokta pamwe wangatibatsira. Kunoona dhokta? Yes, Shami mwana mudiki ari underage. Ndobva aita nhumbu. Saka tangoti atariswe nekuti hatizozivi kuti zvinomira sei. Alright. Ko iye ari sei mukomana wenyu? Zvakaoma mudikani. Zvakaoma. Kuti ndinyatsokuziva kuti ndozvifambisa sei. Ipapa pfungwa dziri kutapishana, handirari mumba mune kufunga kuti mwana wovaridzi akawana chinomuwana. Tinoita sei? Tinotangira papi? Ndangozvisa kuna Mwari. Ndovega wangatokwanisa kundibatsira. Chokwadi. Muchiona ndauya kudai, moyo wangu uri kutorwadza, moyo wokubereka chaiwo. Ndiri kutotadza kurara kumboko. Ndichingoti ko Shami wangu ari sei? Naizvo zvatakaitirwa nevana ava. Asi matoita zvakanaka. Maita unge mafemeri wanza asi kunzwa zvakanaka. Asi ndinovimba hangu kuti anoita zvakanaka. Munongozivawo zvenhumbu. Kunyanya kana ichiri yekutanga kudai. Ndizvozvo. Kasi wave kunzwa sei naishami? Ndiri nani gogo zvangu, musanetseke. Alright, imi muchirega ndikusiyei muchimbokurukura nemuzukuru wenyu. Pamusoro. Saka naishami, uri sei? Ndiripo zvangu nyasa, usatye. Ko masepi Lois naime ndamusuwani. Kasi naishami, pari sei panapa? Ndiudze chokwadi nambuya vako. Kana pasiri kuita ndoenda newe kumba. Sekuru vako inini ndinotaura navo. Gogo, pana paripo apa masano. Mama wakundibata hawo zvakanaka, hapana problem. Ko Edi? Edi, munhu ari right uyu, anotonzwikisawo tsitsi zvayo. Unonyatsoona kuti he is trying, but honestly kagogo, he is very good. Zvinozvoitwa sei naishami? Nekuti ambuya vako vada kutozoita hondo pano. Nezuro chaiye ndakatozoita kuti ana nyasha vatize pamba, nekuti vaida kuperekedzwa. Gogo ka, ndakutokumbirawo. Musatombovaudze, because mukangovaudza ka, vanotozoitisa situation yachona wese. Musatombovaratidze panapa, please. Ininiwo pandichaita boka. Ndinoona kuti ndingaende kunovaona. Alright. Saka Shami, ungaufungei zvechikoro? Zvechikoro handisati ndaronga, but Edi anga chimbondibatsira kuverenga zvangu. Ndikutofunga kuti I have to write. Ndinofanira kunyora. Zvinomafa here zvamaenda unoita suri? Kufa kwekuita sei? Ini ndangoti handichada ziva vanhu vakawanda pamba pangu. In fact, chibva wamupa notice musikana iyeyo. Notice? Kuti zvaita sei? Imi, ichiri nyaya yekuti hamusuda vanhu pamba panapa kana kuti there is more to it? More to what? Iwe inda uda undijairira iwo. Saka ndichabvumudza kutaura zvandoda pamba pangu. Aiwa, kandirongobvunza.
nekuti zvamakuita hazvichazinomao mungabva mati nanga naye taini kunge akanyanya kutadzireko asi akambokuramba kundiramba kwokuita sei iwe wada kundijairirewo saka unondita munhu anonyenga pambi manje. aiwa ini ndiri inini takagara nataini panapa tisina kana dambudziko naye atoone gore chaiti naye. That's what I'm saying. Saka iwewe zvandikutaura zvekuti I'm not happy hausi kuzinzwisisa ha manje pachakuunzira mbavha panapa ndopauchapepuka iwewo. aiwa kana mangoti aende it's okay anoenda zvake but ndingoti ndasina dambudziko naye. That's all I'm saying. Iwe asi makufambidzana makusiyana muchiita zvisina nebasa rese. Apa makuda kunetsana neni manje mukwane murume mukuru. Newe Keti, kuwakatanga warowa neboma chi? Pakaiba shamwari zvinhu zvandaudzwa namomzi handimbode kunyebera ndapererwa ndapera pawa. Ko Hanzi inyaya dzashamiso? Teti Jo. Hanzi vaita sei? Teti Jo vakaonekwa vachikisana naJoy muroad. Iwe muroad Joy naTeti Jo. Joy akuita seko ndochirukasika ichocho. Chire Joy agara ari selfish. Wambotaura navayo Teti Jo vacho? Varumbodaira foni yangu. Anyway, not a problem. Ngatifonere icho chiJoy chacho. Kafonere. Masisi iso. Aziko. Kwanziko. Ask gonna meet me. Shakuta kutakwana kudisappear for 2 strong days. 48 hours. Kana ndakuzoti makandibuka kamusengo kuti Jiantaurisa. Anamukuzviona zvamukundiita. Iwe Joy. Waite muroad naTeti Joy wewe. Saka ndozva makamudhurira panapa. Kutesa muromo mina kuti. Pepindura zvokubvunzwa uko waitei naTeti Jo muroad. Nemasikane. Saka mungotora tungomira naTeti Jo muroad kwakutorambidzwa. Zvakatanga rini izvozvo? Wakamira naTeti Jo muroad. Wangosakisa naTeti Jo here. Wakaoneka uchikisana naTeti Jo iwewe. I can say yes or no to that. Anyways, hanzi ndakaonekwa nani? Namama. Nagogo Shampa. Yes. Imi mani mweka. Ngoza Teti Jo kuti muna tachi chete. Pana singazviziye here. Iwe Joy. Auzive here kuti Teti Jo munhu wageti. Please. Iwe kangani we get to dachitora ma clients angu. Kangani wewe uchijikisana nema clients angu iwewe. Wakudaro. Iwe uda kuenzanisa ma clients ako ekubhawa naTeti Jo. Wauri kuzati vada kuroora. Kuroora kuita sei koyo? Ko inini client yangu yasingadondiroora. Uchigara uchita take naye kudai so. Waida kuroora nemunhu anokecha iwe mbhawa iwe. Oda kuroora iwe. Inda uchinyeba iwe. Ndatooroora naye. Ndatooroora but ndairoorwa seiko? Ndairoorwa sei? Munhu everyday take naye. Plus ndogona kungoritana favor futi. Joy wati chi? Wati unogona kuita? Ndogona kutoritana favor yacho futi. Kana uchida. Kuita sei? Apa ndichakuitira sort and sugar solution. Ngona power ndizvo. Inga zviri kutoluka sweet. Kwedi, chingokanda kapa kitchen uzvipedza. Chinzwa zvamakutaura manje moms. Shamiso haasi kufila mushe. Ari kurwara. Shamiso. Nai makoti. Honzwei futi. Tom. Mudumbu. Oh. Mangotanga kumonya ndabva ndatongotanga uchaya. Okay. Tobva naye kuna doctor izvizvi kuti amborapwa. Oh. Saka manje arapwe? Ngonyorerwawo mushonga pasi ndini. Koma todzoka. Tadzoka masura sema? Ndaswera se. Eskim. Mutoripo zvenyu muchitadza kuperekedza makoti kuchipatara shuwa. Unewe ndasara nchibike here kuti awane chikafu chaita. Semunhu ari kungorutsa kudai. Makazobikira ka? Hai. Wakabikira ka Medi?
ndichibikira kuita seiko pano zvandakamboita ini. Ndiani kweya nezvivindi akazokupa mushonga iwe unoti ziso remunhu auda kusvotora ndotadza kuriona ndikamutarisa ini. Kwana maniwo taurira pasi futi unozakimuka ipapa ndachitokutsvaga ndipo kamushonga wekudzikamisa nhombwe nekuti marwariro ari kuita mwana wikawa asina mirambo. Ndikwanire maedi ini ndinoda ndipedzise manje enda unopiwa mushonga wekudzikamisa naye akambokupawo kusvotora yeye asi ukaita zvekutamba ka zvikasapera mucheno muurai wambonyatsona ziso rake rewo. Inga ndiri kukutaurirawo kuti hapana zvandakaita wani kungoriwo kurwara uku kwemimba iwa usindo zvinoita mimba even kana ichitanga here. Usaite usinambozvara maedi iwewo ndo marwariro here awaiita wewewo. Mukaita zvekutamba ka apa wotoshinga kunamata apa nekuti urwere hauna kumira musho hama dzako akadzudza. Kimuka hai papa ndapererwa unoziva kuti ndikunamata everyday kuti dai aita yake zvakanaka. Minamato inodiwa asi hama dzake futi dzinoda kuudzwa. Tsvagirai kuno mama akabvisa here mimi ndonguva yacho cheche yekubvisa tsvagirai kuno nekuti mukasatodaro munororeswa guva. Bva apa naiwe unoroya here iwewo haunyari kutotaura zverufu ipapapa bazovhunduka ka ndachingosekawo zvangu ini ndiri kutongozvitambirawo zvangu ini. Washaya zvekutamba nazvo unotamba uchitaura zverufu kozvikaenda nepamwe Kim unoti ndiite sei inini. Sorry maimangeni ndandatongoto hangu zvandakushaya kumusika uko regera ndipfuure ndichikudongorera ndiri kutoenda zvangu pasera apa pagirls. Aiwa enda sorry kari iwe ukwanewo. Baba Onyasha mangwana ndiri kuenda kuchitungwiza kunoona tete vangu vasiri kunzwa zvakanaka. Tete Mucheka. Kubva rini vari kunzwei? Hanzi kunge mabayo kunge nyongo plus old age chaiyo. Okay, zvakanaka. Ndoda kuti usare nevasikana ava zvakanaka kwete upota uchityisidzira vana kana ndisipo. Kubva vangoenda kanavozve ko kuchikoro handisi kurwa nemini baba Onyasha asi ndiri kungoti pota uchitaura nevana zvakanaka vana vaakutokutya kubva ipo patanga nyaya dzashamiso idzi. Ndinotovachikidzira vana vavo kwete vaswera vachiita zvinhu zvisina basa pamba panapa. Aiwa baba Onyasha hazvinzwaro tofanira kuwirirana nevana ava zvakanaka kuti vationese mafriends avo noti tikasadaroka ndipo paya panozorongwa mapati aya ende voenda without our knowledge. Iwe Menyasha iwewe zvawakawirirana nashamiso chii chakazoitika zvikagodii? Nekunetseka kwese kuri kuita shamiso uku unoti havasi kuzviona here nebaba Onyasha vari kutodzidza ipapa hapana kana one achamboda kuripita the same mistake again uchaona hako. Anyway nezuro ndakaenda ndikanoona shamiso. Makanoona shamiso nani kupi? Ndakaperekedzwa naNyasha ari kurwara shamiso. Ari kurwara zvokuita sei? Ndingangoti paakationa akazvisimbisa asi ari kurwara zvechokwadi zvekuti mwoyo wangu wakarwadza kuti ndimusiya ari pamba ipapo asi ari kuti Edi naamai vacho vari kumubata zvakanaka. Anyway ndichafonera murume wacho. Muswatitika Joy Zimuroi ndokuta sei koko kwanotiti ndosaka ndamudhinda ndachida kunyatsomutsika aigona akatiza danga asina kunditiza ndiri kukutaura ndakudza kuti usandibate iwewe. Inini ka handisi kumuchenesa Joy Miranda ndiri kutokutaurira ari kurara nadhedhi Joe chete. I doubt handifunga kuti akazosvika that far handiwamunzwa paya achita kuti angangori ma2 minutes emurodi. Unoziva sei omeno inini Miranda taura chokwadi that's why ndakutongofunga kuti nani ndingozvitsvagira tumari twangu so ndingoita tunhu twangu tsvaga nabusiness something chekuita because I can't imagine tiri kurwira boyfriend. Aiwa tingave tichirwira maboyfriend right now shamwari zvinobuda here sho oza Getika ini ndinotombonyatsofungisa kuti ndakaenda hangu kuchikoro ndakadzidza zvakanaka ndakaita munhu atori boy zoti nditone life yangu itomeka sense manje mai mwana form 4 yandakanyora ndikafoira apa mudhara wangu kumusha uku vangasinei nezvokuti mwanasikana adzidza kana kuti haana ukatosvika form 4 unotenda Mwari.
ini namhino kana zvafiona zvikabuda izvi because zvikasabuda then what's next? Apa gogo shamba ronetsera nyaya shamiso sei? Aiwa ndiudzawo takauya neimwe mimba pamba paya ndinotangira papi ndinozvudzani. Aiwa chirega kufunga zvisipo Gate. Zvafiona zvinotobuda. Handi zvake iye zvakaita 2 minutes. Miranda, usakangana tiri pastage 1 ga pane mastage 6. Nditoda kutondipedzawo pawe iwewe. But anyway, ngatizvitry. Handiti tikaita toona kuti tinosvika papi. Meanwhile chimbodhila neyadhedhi Joy. Joy isoka. Pebe dogara chifesi ichocho. Chongo chinibatira chinda kudza usanibati. Angoterwa wig. Saka kana uchiti hapana chaonekwa. Kungorwarawo like zvatachifungira izvi. I think beta ndiregedze kuisa spice ye ndofunga ndo iri kukonzeresa. Yeah. Namai nachitofunga hangu kuti tadita tsvage dupfuma. Nekuti pakawanika chinomuwana. Aiwa kana God forbid hapana chinombomuwana shamiso. Pfuma inogona kuda kubviswa hayo. Kuitirawo mangwana ndizvozvo. Ndizvozvo. Alright. Nditora assignment yangu danoisiya college. Asi kurumidza kudzoka 8. Una nhasi kumusika kwangu ndotovhara futi. Nei mama, handimengoudza DJ wenda unovhura. DJ upi koipapapa. Stock yangu yese inopera chigovera mashamwari ake. Iwo enda ukangodzoka ndobva ndanovhura. Alright. Ndenda kuti ukadza udzoka. Iwe. Asi vakazozvibata kuti Kuti sei? Kupiko? Hanzi gogo shamba akakunochikiswa naDaddy Joy. Saka manje wakavati ndakagwati chi? Iwe chiro zvikanzi zvaitika. Kanga ndi Gertrude achintorera mama customers angu inini. Kanga ana achintorera vanhu vangu muzviraundi. But papa Joy shamarika. Hai papa wakadhipisa wewe. Kuita sei? Aiwa shamari. Aunoti wakaita ndo inonzi confession plus rafa. Shamari ini ndamita sei kona skate. Ndachidhanda mai mwana. Ndachitsika mai mwana. Muchaziva kutamba asikana sakezvo. Uda tondijairira ka. Ndanchizviziva kuti ndokuwana yemuri pano. Zviri sei? Mushe. Kim. Kuri mwe timu riri kupi? Gate na Miranda vari ku? Kumbonotasa here padenpo. Ndopavanenge varishi. Maraini kupi futi. Kwandi pana vanhu pabhesi. Kuenda kungoita lolo kasichapondoka. Kwana mai mwana. Shamarika pano pazovhurika hombe shamai. Kubabata nadzo. Kundirova mai mwana. Jesus naiwe. What? Ndikukuudza kani? What do you mean? What happened? Unondudza wani? Shamari, it's a long story. I need to move panapa. Pashata. Ndakambokudza kuti madhirai kuri asikana. Andakudza. Andakudara here. Kasi makapanana pia panyaya dzezvikomba. Mai mwana, majini baba vaya kundichengera kwavanondiita. Apa kana mari yacho yavanondipaka shoma isingatombokwana kana chini. Saka iyo baba tanatswa wangu achikurwa pakai sani. Saka iyo maintenance kwacho wanga vasibhera uchirwa udanzo. Kwa maintenance wakandova toya vakadzimura kanyaya yacho naka. Ndovatozobata faiti yachona mai mwana. Murume angachitanga akagarwa mai mwana achindirova. Naiwe zvekutodaro pamberi pemukadzi wake. Saka uzoibira sei? Mai mwana, tazongeta come up with a story. Vakatozonzi ndikumbire regerero. Saka kana makumbira regerero boshi. Ichimbirodi maswitsa kuyokimu shamari. Chona manje kwazotishisa. If you order your love potions, I deliver. Basa rangu ini nderekufadza imi makastoma angu. But handina manje ka antidote. Saka kana watongopinda murudo watonyura hambe nako. Upiko. Kana mna chingoda ngachingoda kani. Mai, ngachingoda munhu. Ngabana love doctor kuta seko. Ngoroda kuti Thomas zvenyu anyway girls. Ndikumborwa zviround rangu. Amusi kuda matopa apere ndisienda kuti cha. Hai nini mai handiripo. Amena Joy. Ndiripo. Nasi muda wangu ndinyima mari. Anyway ball girls. Ini ndakumbenda pasera pa ndimati Miranda aripo. Ariko. Miranda but wait ka. Ngasazokunyepera kuti anzi vandirwa.
Getina maintenance. Ndamuputitsa. Ndakatombonyepera. Ndavasatombonyepa zvavo. Kuti anzi ndamurova Joy. Ndamuputitsa. Murongozviitireko zvokupota muchirwa neasikana. Makutadza kutamba asikana. Nai zvako muudzewo. Nai. Alright, iri Bokim. Saka ungotori serious rwakatorova muti. Tamurova. Musadaro asikana, muchaziva kutamba asikana. Musadaro iwe. Shamiso, wakunzwa sei nhasi? Ndanani zvangu mama. Mapiritsi anenge ari kushanda mama. Yeah, and you are looking better. Right, ndakuda kuenda kumusika ka. Saka DJ yacho yaisara newe, nhasi zuva rangu reround. Alright. Asi ndodzoka manje. Ndawe. Asi mukuru mudzoka momsa. Tora umwe kona Patrick. Newe ugare pamba. Ndiwane wabva pamba une zvandichakuita. Saka kulezi masi. Ndanani zvangu. Saka dokta watoti zvese bo. Bo. Ya, kana zviri zvo but ndakadheera makanzi matanga kurwara ndini. Ndakanzwa moms namaidzo vachitaura nyaya yemushonga wekubvisa nhumbu. Rimwe day next day rachino ndaona vachiisa nigiri powder muchikafu chenyu. Ende ndakashamisika manga. Iwe, zvauri kutaura kuzviwana kupi izvozvo? Une shuwa? Kulezi ina ndombonyepeni. Chandingatotyira zvangu ndeyakakalusa. Kamunhu kangwarisa zvako ikako. Inyazoshati mukume vakanyazodei ipapai. Iwe. Chiko iwe siyana nezvauri kutaura kuzvinzwa. Siyana nazvo. Anyways, ndikarwarisa ndiendese hangu kumba kwedu. Handidi hangu kufira panapa kuti ndigwesa edhimutoro. Sinzwe zvakakutaura Kulezi. Nokuta sei? Your brother is a good guy, DJ. Zvototi dai ndaikwanisa kudhisapisa nyaya dzese idzi. Ndaingozviita kuti Edi asunungurweni. Izvozvo ndizvozvo zvazvo. But anyways, mimi mutori munhu bo. Ndotokufarai nokuti hamuzvidei so. Hamuna jealousy nevanhu. Plus dai mukomedi waka. Ko Lucy na Edi vakatanga kudanana rini? Ndizvozvo zvima 2 years. Ko. Sandobikira iti. Kona time zvemanje ayo tsola tombotsvaga vasikana yaya vane mani wanted pregnancy totomboita vacation hafu ndo plan iripo because pakatoipa papa unyepi shamari taura hako because imagine takatakura 9 months. Imagine memwana tinozipedza rini? Chinzwa kadhiri riripo shamari. Andinoziva mwana wageti iweyo kashamiso kaika kane nhumbu kakaika aitorina kana baba nhumbu yaiya usandudze ndikutakudza zvoti chidhiri chedu ka chatobuda manje ipo paipai zvoti tikangotarana geti chete kawani. Please ini zvemanje zvageti namiranda handisi kutomboda tinongotaura kana Shamiso chedirect. Iwe totaura naye chirudzi zvikatedza kuzosvika kuna geti wachona nagogo shamba dhiri riri kutongoda rina geti mukati shamari. Zvemanje handisi kutombonakirwa namomzi vageti gogo shamba nageti wavena handisi kuda zvemanje. Vanhu vaya handikuzvona mazano ari kuita lolo zvinhu zvavo ndikuzvona ari kumbotaura newe ndikuzvona America dhiri rinoda kukasikwa shamari rikazotorwa nevamwe ka zvinodhakwa wanzwa plus chamadhirama rese ari kutoitika kuna Shamiso rari yaka tete atotakura bhedheni yake anenge asisina kana bhedheni anenge atoneka mari kake geti. Ini zvevanhu vaivaika geti namomzi yake they are not my favorite people as for now. Plus inini shamari ka ndotomboenda kumusha ndotombonosiyana ndambonorimo zvika 2 minutes ndozodzoka. Saka uzopinda kumusha lenda zofa vana kana dhira rega vamboita zvemukadzi wavo shamari. Memwana ukona munhu akukurwa pamberi pemukadzi wake ka nyura mai mwana baba vanyura vaya kuti akakotsira akavharika hasi kuona kuti murume akari murudo akanyura memwana iwo unotaurisawo nekatepekisenge pana Kim anongorotomoka. Saka nai mama makazotaurira nadhedhi nezvaShamiso cause condition yaari so mawadi ndofunga kwa vari kokava kutochiwana kuminisa kuhospital chaiko.
ndangotaura navo vati vachafonera Ed wacho. Alright, ko tikaenda edu kunomona naLois nhasi. Aiwa Nyasha, handisida kuti mubve panapa. Plus baba venyu havasida kuti mufambe zvisina order mulocation munomu. Kunga vangonomutora ndeti vachani ari kurwara ipi. Kuti ndo vanoita sei? Ndivo doctor. Inzwai kasikana. Ndoda kuti mutarise date venyu ndisipo kudai. Muchivaona kudai havasi right zvachose. Vane stress dzakanyanyisa nenyaya dzashamiso idzi. Saka I want you to behave. But kumanje gogo vakauya manje musipo toita sei? Munongovaudza kuti mirirai date vauye. Asi musazoenda navo kwana Ed kana kuvapa address, please. Okay. Mwana, apa mumza kunondodzoka amani. Panobuda. Zvinoita sei? Gulezi. Ndingobuda ndangonotora bhuku rangu rere. Randodza mumzwa. Saka dango 2 minutes ndatodzoka. Ndangomhanya apa padindo apa. Kona iwe Fiona akati zvona tisatombobude kana kuita anything kana kufamba kana kudii. But inini titi joka ndakutofanira kutovatiza pafeya chaipo because hazvipere musha. Ave mwana zvinhu zvachoka unozozvine museredzero so kuita kufriza maasedzi kuita kufriza maasedzi zvimitembo zvacho. Hai vakaipa. Queenie the African queen. Escan Kim. Asikana imimi. You girls. Oh, surrender. Ndo pamuri kubudikira zvenyu nhasi pano. Mama. Our African queen. The only one anoremera mumastreets. Ndembomira undivharewo. Daira zvandiri kubvunza. Queen asipatotsamwa. Aiwa kamutsamwe kaqueen. Kuti ndo pamuri kutobatika zvenyu nhasi. Torai mugara apa. Queen muri kuita seiko imi mugara apa Queen torai nyaya yenyu. Chiqueen dai watotsamwa here. Hautsamwe shamwari. I miss Joshua. Unoziva vasikana imimi ndinokufarira zvokuti pese pandiropindira muchechi ndototi ndikunamatire. Kunamatira isusu. Iwe isu ndinokufarira zvokuti ndotomboenda kwese kwana Joy uko kwana Taini uko zvangu bachia nowhere to be found. Muri nyatsopinda neipi cheche? Tell me girls, musaninyebera. Papi pacho mama. Papi pacho iwewe. Tiri kungopesana shamwari. Tetiri banisa. Wamboya pano ukanishaya. Vana Taini nana Joy vese vanongati kugara vachingoti hamhupo hamusi kubatika. Ndikupiko kwamakanotemerwa this time? Muri kunyatsopinda neipi cheche? African queen chiko naye hapana ananyora dzatiri kutemerwa mazuva ano. Hatina tiri kutoda kutoti mutotipinza tachokutsvaga kutobhotipinza muzvinyuwani shamwari zvinongokwezva so. Kundo kundivhara. Kwewe hanzohakana Pauro naJoy. Iwe asi wamona Joy wacho. Makuwa atane kufamba so. Ndamuona kwa Taini uko.
kwetaini wacho adhindwa saizi inokwana nalandlord wake. Aitwa sei? Kweyanga asina kukudza roti akudhila nalandlord wake. Zvino manje amba abatwa aine chikomba pakona ende azhako adhindwa nalandlord. Naiwe chiri kumboitika naimira ndandisi kuziva zvikuitika. Arwa nalandlord wake vechirume here? Ivavo baba ivavo. Ende riski yacho manje hanzi madhamu yacho yanga itoripo. Unozoti ndakambomuudza Taini. Iwe uri kuzvisivira kupi zvimira ndina kana idea kana inda. Kupiko naiwe Getsi. Ndakati ndashanyira Taini handiti kai. Ndobva ndangosanganawo navo amai mwana vakaita kuvharirana masikati machena. Ya. Akaramba achifarisa kudaroka. Anofira mumba. Mumutsure mimi. Naiwe kuvarise kugogo shamba naye ndaane time singavaoni. Gogo shamba aripo zvavo. Angori nemastress emuzukuru wavo Shamiso wekumitiswa saka havasi kuita zvevanhu havasi kutomboda izvozvo. Uyu wekumitiswa kusexpert uyu? Shamiso wangu. Shamiso mwana wako herewo? Ari kugara kwamai edu uko kumafacebook? Iwe dawanga uri mumweka waenda unotora mwana iwe. Ndakasvika pamba pacho achirwara ende mai vacho vaanogara navo ka handisi kuvachenesa. Ukuti chiko kana uchita usiko vachenesa? Chiko iwe Kim. Ndatotaura so handisi tombovachenesa mai vavo zvachose. Ndipe address asikana, ndipe address. Hatichazivi matambiro nepekuguma pacho. Zvoitwa mwanangu izvi zvoendwa choita vese isu totenda kuti tapepuka tichifema mweya wacho waipa wakuzari